Right, zviri same traders. So on this video ndichange tichitaura about how I identified this entry ndakapinda padenga apa and why ndakazoripinda handitika. Saka kana uri munyowani pa this channel urida kuzongonzwawo few things about forex, please do subscribe, ubaya notification bell so that pandoisa video each and every time you receive a notification handiti. Saka tisononoka rege titise timhanye paprogram, right? Saka muri kuona boom 300 H4 handiti ndo time frame andikashandisa kuanalyze. Saka zvakaitika ndezvekuti first thing ndaifanira kuona trend kuti kufamba sei handiti. Ndine trend line rangu iri rapa iri handitika, right? Trend rangu rakanaka rakadai. Ndikuda kuidentify kuti ndione kuti tinowana sei entry panapa handiti, right? Ndagadzira second, right? Ndaisa ma trend lines angu 2 akadai. As you can see kuti takanga tine this first touch, this second touch handitika, right? Ni trend ready. Saka apa ndandashuwa kuti trim uptrend. Since trim uptrend pane concept randoshandisa rinonzi rema strong lows nema weak high handitika, right? Saka zvazvinoita ndezvonode so tine high yedu irapa handitika, in green weak high. Why kuti weak high yakapwanwa nechi this strong low handitika, then to pa high ish weak high is strong low, weak high strong low. Saka kana taona zvinhu zvakadai so we start to trade the trend, kwete kungotrada zvese zvauri kuona, nekuti the moment unotanga kutrada zvese zvauri kuona ka uchaluza mari. Why ndikudaro? Ngatipinde mu smaller time frame handitika, tichanodive mu H1. H1 medu tichaona kuti tine tumwe tuma structure netumwe tuma rejection twataita se twataigadzirirwa twekurova vanhu mari handitika, like panapa tikanotisa this zone iri handiti, edit tikanotisa zone redu handitika, right? Tikanotisa zone redu market yakauya ika rejecta apa handiti, which means kuti umwe munhu aigona kupinda sell achitargeta previous low ishi, but market yakaita sei yakanorova vanhu nichi move iri handitika, right? Saka unenge uchitrade against the trend, unotorohwa zvemashuwa handitika. Ndo mets dzaitika. Toya futi panapa apa anomuona market yakaita ngirugadzira ma rejections handiti, vanhu vachinonopinda market very respecta order block iri rapa iri anoona ndo rakano respectwa apa pa trend line. Pa trend line papo inoita sei? Inoita third touch handitika, right? Tinoona first touch yedu, second, third handiti. Third touch usually is the most powerful touch inokonzeresa move rinenge riri very impulsive move handiti. Sezvo muri kuona move iri zvarakabva raita sei zvarakabva raita handitika, takarowa impulsive redu kubva apa kunobata takarowa impulsive redu kubva apa kuenda kudenga handitika, right? So nezuro manje ndakati ndichianalyze ndakaona kuti parowa fake out ish handitika. Why ndikuti fake out? Market inenge ichida kubata liquidity yevanhu. Saka liquidity chabatwa sei handiti, patiri kunono break tichibuda kunze handiti, tinodzoka retest apa, tapinda retest vanhu vachapinda mabai, vapinda mabai vachadzokerwa ma stop loss avo. Ma stop loss avo ari kupi? Ari mese mu area umo anomuona ndochi mesi dzaitika, right? Saka market yedu chakazoda ndi confirm futi kuti kuti this move redu iratiri kuona apa iri fake out ini stop out handitika. Ndechekunoda so takanopinda mu smaller time frame. Let's dive into M15 handitika, right?
tichaona market yedu kuti yaka create ka flag aka kari up aka ka flag kedu aka tine pull anditi twataita this move iri twataita break, saka this becomes our flag ichi i continuation pattern ichi ya move iri. Mutemo wedu unoziva ku forex kuti move kubva apa kunosvika apa anditi ndora to calculate tika break kubva apa kunosvika samwe uku anditi ka right. Kana usina kuona usiri kunzwisisa zvandiri kutaura apa unofanira kuzotsvaga video randikaita rekuti how to trade pachi ma flags. So tadaro manje ndakawanda ziva kuti takuda kuno ita kuti vanhu vapinde market yoda ita kuti vanhu vapinde chi masell anditi. Saka move parakarowa iri vanhu vakapinda chi masell anditi. Since ichi ndikuziva kuti i up trend andakupinda chi sell anditi. Ndakadzokera ku time frame kwangu kuhombe uku ndabva ndadzoka kuma basics e forex, support and resistance anditi. Ndagaya ma basics angu support and resistance, ndakanoona previous high yatanga ta breaker zone rachona nderipi ndo iri zone redu rakanaka iri anditika right. Mwari udenga chichira zvakanaka muzoni mangu umu ndamirira entry kuti ndite sei ndiwane kupinda, ndino dive into smaller time frame anditika right. Tikendi body delete chi chinechi since maona zone redu takanoona panapa kuti market yakaita sei anditi ndobva yazoita zvayaita right. Zvakanoitika ndizvonodai panapa market yanga yakugadzira chi reversal pattern anditi. Reversal pattern iri muzoni medu mumwe anditi katanga ta break chi support zone which means tanda break ngirini resistant, saka by default tanga ratena into support. Saka market apa pa inenge ichita sei ichi try kupenetrate chi zone redu but yakabva yano fail kuita sei kupenetrate anditi liquidity vyambo grab up. Saka ini ndazota ndiwane entry iri ndazopinda chi smaller time frame M10 anditi. Mu M10 mangu ndanoona ichi chipattern ichi chipattern changu chiri apa ichi aka anditi aka kari kuita kunge ka pennant kana kuti ka triangle. Saka moment yakanga kachigadzirwa anditi ndadive into smaller time frame M5 no ndaona zvoshuwa kuti market yangu apa yakugadzira ita sei kumuvha mudenga. Why ndati market iri kugadzira kumuvha mudenga? Tiri pachi pa support zone pedu anditenga previous resistance. Market yedu ya vanhu vari kupinda machi mabaine masewa chirwidzana but on the long run zvatiri kunoita panapa anditi market iri kuendera vanhu vapinda chi pa trade iri anditi nevane ma stops avari apa anditi then ida no trade pamwe vanhu pachi pa trend line panapa. After ipapo zvikafamba zvakanaka chichaita sei chaendera ma eyes ayo andimaona ndochi zvaita kuti ndise ipinde entry rangu. Saka ndapinda chi entry rangu apa zvakanaka. Saka ndamove stop loss yangu into chi $50 anditika ndikuona kuti market yangu iri kufamba sei. Tikatarisa panapa tikaita zoom in kudai anditika tuona kuti I'm holding in $243 anditi. Ndatanga ni account yanga ine 80 something dollars because unozi cheke kuti yamari. Saka ndo zvaita ndite sei dipinde entry. Saka kune vaono video rinobatsirika please do hit the subscribe button mupino comment section kana mune zvamuda kubvunza kana zvamuda kunzwisisa anditika tosangana pa next video.